nokuti pane demoni respidi rawakwanisa kutiza iwo rakasvika pano. Thank you, Jesus. Glorify your life me. Shall never be the same again. Amen. Vana vangu vanozviziva. Amen. Kuti tine mutemo munyowani muchurch muno. Kana nezuro wakadya chingwa chekwa Lobos. Next time enda unobvunza kuti chimwe chamunacho chinonzi chi ndoda kumbochitesta futi chocho. Hallelujah. Amen. You are not the same like the world. Yes. You are different. Amen. You are not like the children of this world. You are different. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. It's because vocabulary yako aizive kuti zvingwa zviriko 9 zvakasiyana zvine mazita muma supermarket umu. Satan akakupa demon rokuti unenge uchingoti lo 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 kana kuti beka beka beka. Aiwa zvakawanda. Yes, hallelujah. Thank you, Jesus. Zvimwe hazvina kana zita. Yes. Chimwe ukachicheka chinobva chatongoti mbengende mbengende mukati munenge musina chinhu. Yes. Iva nechipo chekuchuza iwewe. Yes. If you are my daughter or my child, you'll be proud of who you are. Amen. You will be proud of who you are. Amen. You are not like of this world. Hallelujah. Yes. Pavanochema ndipo pauno smile. Oh yes. Hallelujah. Vakakudza kuti zvanzi kwakaoma woti kupi. Yes. Jesus. Muri kutaura kuti kwakaoma kupi. Jesus. Hamutsikuziva kuti ndege dziri kungosvika pavanhu vari kungodzikwira vachienda. Dzimwe dziri kushaya vanhu vokugara nokuti madhimoni akabata vanhu ivavo. Haleluya. Mwana wesangano rino iva nepassport. You are going out of the country wewe. Amen. Yes. Haleluya. Amen. Mota dziri kutangiswa paborder apa dzekuJapan. Muchatenga mota mese muno. Yes. And zvinenge zvisiri zvinhu zvinotomboshamisa because mwana wesangano rino hazviite kuti uye nekombi kuchurch. Amen. Mukadzi wako, vana vako, muchangopinda mota menyu moya nemota yenyu. Amen. Muchandibvunza makushaya parking mese muchandibvunza. Amen. Oh yes. Amen. Gore richitanga tichivhura pano ndakamira futi panapa. Ndakati vana vechurch ino manzwa here kuti kuSteward Bank pari kupiwa zvimakadhi zviri kupiwa vanhu zveiko cash chakuti chakuti torai zvimakadhi izvozvo mushandise. Mba musikazivi kuti ndaita chiprofita chekuti kunenge kusina mari. Vana vesangano vakawanda vakabva vatora makadhi wa muri kutadza kutenga nawo here? Inga muri kutenga wani? Kana vamwe vachikudzai kuti hakuna mari kubank unopinda muwallet. What are you talking about? Kuti hakuna mari kupi? You are lying. Mari yakazara kumabhengi. Bhengi rangu ririmo mupocket. Jesus. Wosarudza kadzi rokuburitsa. Yes. Kana riri iri. Yes. Wosenaro iro. Jesus. Makadzi vakazoti tumita advert. Hallelujah. Hallelujah. Apana mwana wesangano rino anolaina kubhengi. Jesus. Mune makadzi ekutora mari. Motsukira kumba mononamata. Amen. Hallelujah. Amen. Siyai benyika ino valaine. Yes. Iwe mari yako iri mukadzi. Yes. Ukapinda ma okay kungo swipe uchibuda uchidzokera kumba. Yes. Ukasvika pa petrol station unongo swipe uchiita. Yes. Ndizvo zvatinoita kuAmerica. Zviiteiwo munomo. Amen. Hallelujah. Amen. Hazvimboshamisiri. Hazvityise. Yes. Ndiyo glory yacho yevana vemusangano rino. Yes. Landlord akati anoda rent unomuunza kuti tinokwanisa kuita TT transfer. Yes. kana uchida ndokupa kadhi monotenga grocery kana monobhadhara marets. Yes. Kadhi racho iri endai munoita motsonditosera pin number yacho 1775. Oh yes. Hallelujah. Yes. Munyika muno vana vangu munotonga imimi. Yes. Hapana mwana wesangano rino anotongwa nemunhu ane demon. Yes. Hallelujah. Whether the landlord wako kana chi tichakubhadhara and hapana mwana wesangano anoita zvikwereti. Haleluya. Tichazvibhadhara zvikwereti zvese zvichapera. You will be free from debt in Jesus' mighty name. Amen. Free from debt in Jesus' mighty name. Amen. Free from debt in Jesus' mighty name. I receive. Free from debt. Free from debt. Free from debt. I receive. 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 In Jesus' mighty name. Amen. Thank you, Father.
your life will never be the same. Amen. Bane mari dzako uchabhadharwa wo futi iwe. Amen. Muchabhadharwa. Amen. Muchabhadharwa. Zvikwereti zvenyu muchabhadharwa. Zvikwereti zvichabhadharwa. Thank you, Jesus. Amen. It is your time for you to shine. Amen. It is your time for you to shine. Amen. It is your time for you to shine. Amen. You will shine. You will shine. Amen. You will shine. Receive. Your enemies will know that something is happening to you. Yes. Can I usina mari ye Colgate? And I'm sangom. Wono kara kuseri kwe domboko. What time am sasa? Wotsenga-tsenga, wogeza mazino iwawo. Woenda wononyatsosvika woti, good morning. Chikwereti changu ndauya. Oona kuchena kwemazino chete. Oziva kuti pane zviri kuitika muupenyu hwemunhu. Yes. Obvunza kuti kuchena kwakaita mazino uyu pakanaka. Mirai ndipe munhu mari yake. Hallelujah. Jesus. It is your time to rise in Jesus' mighty name. Yes. Defeat and failure are a thing of the past in Jesus' Amen. Mighty name. Amen. I decree and declare, this coming week you will prosper. I receive. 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 You will prosper. You will prosper. You will prosper in Jesus' mighty name. Amen. Let's clap for Jesus Christ. Yes. The oil is here. My children said, Daddy, why didn't the Holy Spirit just call it a bullet? Bullet anointing revelation oil, you know? Yes. Because it's so small. Jesus. Pane futi dzikuti ukaisa ichi chinotoita bullets. Hallelujah. Amenota anonzi ma 202 kana kuti ma 203 kana ma whatever. Dynamite. Inini yangu futi diki kune haizokwaniwa. Hallelujah. Azvishamisa neniwo ndinayo. Hallelujah. Makauya kuzosecha munondiona ndichitakura. Ndakaipiwa ine license. Nokuti ndiri mufundisiwo ndinozvidefenda. Hallelujah. It is well. But Amen. The Holy Spirit travels with me everywhere I go. Amen. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. I'm one of the pastors. I don't need a bodyguard. Yes. Because I belong to the world. Yes. The world, you are my children. Yes. You are my protection. Hallelujah. The Holy Spirit is with me. Hallelujah. Hallelujah. And tombo chikurowa ne demon. Yes. Because ngirozi dzinofanga kubata. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Pastor Varapa, and a black belt. Avarapa. Amen. Asimunova ona madimone vakadzi achiva zvudzura zvudzura pano. Mukadzi wavarapo yano zvarutoseka zvake. Hallelujah. Amen. Yes. But black belt harichande kana kuti harina muno. Because demon rinokurova zveshuwa. Thank you, Jesus. Amen. So my children, I want to say, God is our Father. We all belong to one Father. Hallelujah. Amen. So when I say my children, it's not me, it's God talking to you. Amen. You are not my children, I'm your brother also. Hallelujah. Amen. So my children, know that I love you very much, says the Lord. Amen. Amen. I want to salute you for coming. Amen. Your life will never be the same. Amen. You will never be the same again. Oh, yes. Vanewa rume vasina kuya kuchurch ukasvika kumba ida murume iweye zvinotyisa. Amen. Hauti kundinzwa iwewe. Varipo here vakadzi vane varume vasina kuya pano panhasi. Uchisvika kumba rakidza rudo runotyisa. Hallelujah. Let the love that you have for your husband deliver him. Amen. Kana pane varume vane vakadzi vasina kuya pano nhasi. Dzokera kumba ikoko unoda mukadzi yezvinotyisa. Jesus. Chokuti unopinda mukitchen unoti my boy nhasi ndiri kukubikira tea. Jesus. I love you dear. Susura ndadya yangu modzi yenyimo. Zvonzi asi makupenga. Kwamuri kunamata kunotopengesa. Yes. Zirume rakaita seve kubika tea. What are you? I love you. Yes. Hallelujah. Amen. Jesus Christ says, when you come to the arena of love, you must live here with love in Jesus' mighty name. Amen. Let love lead. Yes. Thank you, Jesus.
Rudo rwa baba vedu vari kudenga ngarigare mamuri nokusingapere. Amen. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you will dwell in the presence of the Father in the mighty name of Jesus. Amen. I want to break limitation spirits.